Ndozvirikuitika
Alright, muri Zimbabwe sezvamuri kuona kudai imvura iyi. Kwakutonaya. Kurova kuti chivanhu chiya chazviita. Takaona vazhinji vachita mvura haisi kunaya, haisi kudai, asi izvozvi kutaura kwandiri kuita mvura yakutoya mukatarisa kudivi uku ihore yemvura iri kutotanga kuuya iyi. Saka izvozvi vanhu chipata-pata kumhanya-mhanya kurongedza zvinhu zvingangonayiwa kuti zvipinde mudzimba makachengetedzeka. Saka nhau iripo, dare riri kuenderera mberi, harisati ramira, mvura yakutanga kunaya. Kureva kuti kurima kuya kwazoita sei kwazotanga. Saka ngatigadzirire zviri kuuya. Sezvamuri kungoona hatisi kumira kukupai maupdates kubva nezuro kusvika pare zvino. Ndozve zvimwe zvinhu zviri kuitika izvezvi. Saka ticharamba tichikupakurirai zviri kuuya tichingokupai maringe nemamiriro zvinenge zvakaita. Kutaura kwatiri kuita taakutonayiwa, taakutotonhorerwa. Mukatarisa pasi apa panga pasi kutsikika nekuda kuti kwakuri kupisa, asi kutaura kwatiri kuita paakutonhorera, taakutotanga kunayiwa, zvinhu zvaakutanga kufamba, taakufara. Kamhepo kapinda, mabhanangana ndo amuri kunzwa akutanga kutotinhira. Kureva kuti mvura iya yaita sei yauya. Saka muri yeZimbabwe ngatirambei tiripo, ngatirambei tichiona zviri kuitika, ngatirambei tichidaro kuuya tichizonzwa kuti zviri kufamba sei. Matambudziko akasiyana-siyana pano anopera. Kune vanorwara nepfungwa, maziso vasingaoni, vasingafambe, vanoti aiwa isusu tine urwere hwanetsa kwenguva yakareba. Muri yeZimbabwe zviri kuitika pano pagogo Venezia kuno kuNyazura. Aiwa tinoti ngatirambei takatarira zviri kuitika. Muve nenguva yakanaka. MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Ndozvirikuitika Kuno.